for tuning into Zim News Beat TV.
Pakadiko pamusha pano wazukuru. Ana bari bwino mabwerera jana. Kana pamusha pakana akakoma winge kumatare. Aba ine rero nabwera kufaza mashi. Zuva ranhasi vazukuru ndauya kuzochingamidza nemi pamatare sezvizvi ndiine mufaro mukuru mumwoyo. Mamba fara. Mazvizwa here vazukuru? Kani buche kumare nokutapira.
Nhau kutaura sezvandiri kuita izvi zvakafanana nehuchi. Huchi hunonaka hupere kunaka zvakafanana nemashoko ekungokurukura nhaika. Tifuna kuti ite zvinhu zvibatame muchirongamo. Tiri kuda kuti titangane nematare edu afambe mune zvakanaka. Ine pano tiitazvo. Muchindiona kudai ndini sekuru Tazvo. Asi mukangana matelevhizori ate matelefoni mugumana matazvo asvika ate vhindi nakumnyendo. Hanzi makazarura pazvivhiti zvenyu makaenda paindaneti makanditsvaka pandinowanikwa. Ini satateguru Tazvo. Munoona paita vana sekuru Tazvo vakawanda vanodarika 45. Anangwa kutera dzina. Vamwe dzambavha dzakuchiona kunaka kwebasa rasekuru Tazvo vakuda kutedzerawo zvinoitwa nasekuru Tazvo, vachitora zita rasekuru Tazvo vonyepa kuti ndivana sekuru Tazvo asi vasiri. Ati kwatu tiitewo kuti nkhani na ng'ombo. Kana tiri kwedu tinotaura kuti ng'ani neng'ombo zvinoreva kuti nyaya ukubasa tichiita. Zvipasani mowa. Huko tichireva anangu achimama mowa. Motipawo doro ana sekuru Shiri. Tochiti vamwe vachinwa doro uku ini tateguru Tazvo ndichitofambisa zvikamu zvangu zvebasa. Ng'ani neng'ombo. Uku doro richimwiwa uku tichiita zvebasa. Nziyo tichishanda. Aiwa, anotendewa. Aiwa, anogara kutenda nezvatinoitirwa neminyamashisha. Ndembeni nawe kwedu twakuvarangarirawo tidira mukombo wedu pasi vapwere vasati vakutangirai. Izvi zvinogara kuitwa tichiti kuchengetwa kwehomwe ndokwandogara ndakakumbira kapamuri vari kumhepo kuti homwe ichengetwe ndigare ndine kakutaura navo nemazuva ndinoona vanonditukanizana naye. Izvi ndinozviita pakutaura kwandinenge ndichiita chishona chedu. Aiwa, ndinotenda panguva ineko nyamashisha ndimbokupai mukombe mumwe chete mbodai kuti masi musanyimane kana vakadzi vandogara kutaura nemadzimai andaida sitiri kana chihoro apa. Aba, fendera hapo kuna kwa mowa. Imira hapo. Luka zvishomanana. Uya ukapidze doro kune vari kumhepo vakutange kuzarura huro dzepwere dzizotevera mushure. Ndarabu kwa ndirabu. Shira bwana sangu. Sangu da shiri za zanga ini. Panoni. Aiwa, ndiwa ndagara kureva ndikiti nhanzi ndiri pwere isinganyime ndaiziva kuti kunogoverwa chero akave gore renzara. Aiwa, tinoaisa ari machena kuti mupwere anenge achiita zvaanokuita achikurangarirai akati hakukanganwei. Chero ari mupwere wamukasiya ari mupwere asi akati anoyeuka nezvaanoyeuka nazvo. Pari zvino tinoisawo zvatinoisa titi chero ingari gore renzara asi muzive kuti papwere vanosvikawo panhumba yemupwere wenyu. Aiwa, vari kuwana upfu vachidya vachinwa. Saka tinotenda nditi ndoaya machena atinozowa pazviri.
pamene zvirongo zvenyamuri zvipase vantu chimbidzai vana sekuru shiri kuita zvinoitwa mozarura zvikari zvisimudzo zvipiwe vanhu. Vazukuru vasekuru makadiko nokusimba. Mudasimba chere. Aiwa munomboziva kuti nomusi mugovera kunanga kune pindu kutu kufamba kwegejo kugaura makapfala muno munyopfu muno tsingadzi kuno vakalima kudande kana kuti kumakolokolo kumazezuru vakalima saizvozvo. Saka nhasi tati aiwa sekuru tateguru vati aiwa uripo ndihou nhasi uno hwakawandisa asi nokuda kwokuoma mwoyo kwangu ndichakupai gate rimwe chete ndorora muchamwa mwe wacho ndidakaenda nawo kumakolokolo kudharwa nekumusha kwandakaberekwa. Saka vamwe vachaunzwa kunuhwira chete havazounzwa kunwa. Ndine urombono vanohufarira ivo vano mavende amenoti vachadii. Ndinokutendai tateguru vanoti aiwaka musi womugovera uyu damba usina kuhuti shu aiwaka tenda kako kanoramba karipo asi ukahuti shu uchitaura uchikurukura kuti aiwaka nhai atateguru kwengani ndahuma ingano hukutapira ko mhanza ise iri kumera bvudzi mwoyo kungodai seona pano bvudzi sezvavakaita kwekuye kwamakanzwa kwavakanga vagere. Ndofunga mese munokuziva ndokupi ndokupi inzira iyo ndokupi kumozambiki papi Pachitete. Panonzi pachitete pavakasangana nomurume waiva nomaziso yaiva yari maviri bati vanhu vaiva ati 4 vainzi dandahwa ndopavakabva napo. Aiwa ndinokutendai vazukuru handidi kutaura akawanda nokuti sekuru vanonhauwa dzavo dzavanoda kuti vataure nokuti ndikataurisa akawandisa munozoti mwana uyu akazvarirwa kudande anotaurisa. Kwedu tinoti vane marasta bvudzi rakadaika dziri huku tinoti nyama nyandu. Huku inokanda mazai anosvika kuti 20 usaihwamirise yese ihwamirise 10 chete nokuti mamwe haizototsonya. Aiwa handina akawanda ndikataure nokuti apa mabva kwakawanda kwakasiyana siyana kuti ndikududzire kana kuti ndikutaura kuti webva kwakati uyu kwakati uyu kwakati kana kuti uyu nai vana nzou muripo muripo vana nzou vana mhofu murehwa soko muja zvokuba zvazoitika ndozvokudai wauka zehwana nzou chete vana murehwa munohwana next week. ndakumwira muti alright vana makombe muripo hapana na makombe vana mbizi vashoma vana chirenje vana nhari chinofanira kuita chidhakwa ichocho hari ngaiende ipapo vachihoro vana nhari vakafamba nomahombekombe mukadzi apururudza varume vacho vakatiza nokuti vakanga vabatwa chimina kupi kutanzania. Aiwa nokutendai vazukuru vabva nyika dzokunze varipo here mera mbeva mera tsindi mera jongwe hwai nyati nokutendai mese vananguruve makombe asi ndinoti zenda simbirori shiri marunga muringa dzose vana zenda toda kuhudhunga ndehwedu. Aiwa ndinotenda ndikataurisa akawanda nokuti ndikataura akawanda noti magati ari kungobuda ndinozonzwa kuti wapera. Ndinokutendai vazukuru vasekuru mururu namuridzo ndatenda hangu. Pamusoro vazukuru pamusoro ndinonzi zvega ndiri muzukuru watateguru tazvo ndini ndinoturikira zvinotaurwa nemudzimu ndini ndinozvinzwa ndozozvisimplifya kuti imi mukwanise kuzvinzwawo ndizvo kavazukuru. Saka tine vamwe vazukuru vatateguru vari mudare riri kugwe mwanangu ndimi vandoda kuti mumboteerera ikoko
ya imbozvitsvetayo pasi muteerere kwazvo. Tiri kudawo odha kwamuri. Vazukuru vatateguru Tasvo makagara kurutivi kuMosi, muri vazukuru vasekuru Tasvo. Handimi muripo kubatsirwa pano, handiti kunzwisana. Imi muri vasesekedzi vematare asekuru, kuti sekuru vakwanise kubatsira mhuri dzakaungana dzakagara uko. Saka tateguru pachange vachitaura mashoko avachange vachitaura havataure kwamuri. Vanotaura kwandiri kuti ini ndisvitse kumhuri dzakaungana uko. Zvino imimi nekuda kwekujairira kunzwisisawo language inotaurwa natateguru. Tateguru vakataura chavataura iwe wachinzwa. Uchati ye indisati ndaturikira mhuri iyi isati yazvinzwa. Hatisi kukutenderai. Kana makagara ikoko garai makanyarara kwazvo. Kunyange sekuru vakataura zvavataura ukazvinzwa usape comment uri ikoko nekuti hazvisi zvako ndezveruzhinji rwevanhu vakaungana uko. Ndipei mukana wekuti nditsinhire zvataurwa nasekuru. Sekuru vakataura zvavataura indotsinhira. Kana ungochida kuzoseka uzoseka mushure. Kwete kuti sekuru votaura zvavataura iwe wazvinzwa waseka wapwepwepwe kuseka. Kana ndikuti ndichitaura kuvanhu vauya kuzobatsirwa havachazokwanisa kuzvinzwisa mune makuvhiringidza. Saka imimi vazukuru mese vana Gwenyambira nevazukuru vatateguru vemumatare makagara uku chenyu ikoko kugara makanyarara kwazvo. Morega sekuru vachitaura mashoko ndichiyasvitsa kumhuri yauya kuzobatsirwa kuti mhuri dzikwanisa kubatsirwa. Uko hanzi inwai doro. Gate vanzi kana musiri kuda simudzai muridzore kuna tateguru. Ife mtima kuti wawa kuti gateresera enda uko. Izvo sekuru vakutorwadzikana nawo doro rakuri dawo reserore. Mukuti kutaridza muri nje. Saka ndinotenda kwamuri vazukuru vasekuru Tasvo mese munonzwa language yavanotaura. Musachimbidze kutsinhirawo kutaura kana kuseka kana kufarisa. Ini ndisati ndaturikira tanzwisana vazukuru. Zvakanaka. Tinotenda vagadzikirwa magati edoro ndarinuyo. Doro ndarinuyo endi kunwa doro akutaure. Kana watambidzwa kapu rova kapu yese usvika doro rapera ndokuti urwere upere mauri. Zviya zvekunzi unongoti svutu zviya inhema upore inwai doro sezvariri. Ichokwadi ichocho. Kana munhu wapiwa tablet rako rimwe chete zvichinzi tablet ndere malaria ngarirohwe rese. Ukadambura chidimba upore. Habari. Ini ndadzara nawe mentani. Hana sekuru handisi hafu ndizasire doro. Handisi hafu ini. Moda kupa sekuru doro hafu ndizvidii. Sawira wawanonyima wauwanaka. Angweza nakona wakaposa nakona basi. Hizi dada vai kwa rapaz sikuri. Komi chombe ngaizare mupe vakomana vasekuru vekumatara vatitambidzane vachichinjana vanodoro. Hapa ndikandayamba menyani kuenda mbele. Sekuru vasati vatanga kuita matare avo imbovaridzirai kuenda mbele vazukuru. Tangira kumwana nendora.
Zvakanaka wazukuru. Lero. Nhasi uno. Siku randidziva kuti siku ramugovera, siku rabeta, siku rakumamowa ticheza Refredades Tupea. Nhasi uno semusi wemugovera, izuva ratinoziva tose kuti izuva ratinobika doro rechikaranga, izuva ratinopetera beta. Izuva ratinodzidzisana chivanhu nechikaranga chedu kuti tsika dzedu dzepachivanhu dzinofamba sei, uye pasi nevari kumhepo vanodei kwatiri kuti tinge tichigona kuvagonera kuti vararame vachitirindira. Kana nkani mafumu anoziva kuti pana siku raita renyawo navantu, pana siku rakutonga nyaya, zvinhu zvimena zvifunika rini mumareni yavo. Nhau iyi yatiri kutaura kuti ndo chikaranga chedu chatinoita zuva ranhasi, takatarisa muno munyika yedu yeZimbabwe, mumatunhu ese ari mukati menyika yeZimbabwe nemizanda yose iri muno mukati menyika yeZimbabwe, tine madzishe, tine machangamire vanotungamira matunhu nemizanda. Ichi chikaranga ichi vanotori nenguva nemisiwo zvekare yavanotevera chikaranga ichi. Panotovawo nenguva zvekare yekuti madzishe ari mumatunhu nemizanda vanogara misangano vachiita chikaranga kuzadzisa zvido zvemhepo dzepasi. Marizwa shoko iri? Uri kadekayangana dziko rino ndirampondoro. Kunyangwe takacherechedza nyika yedu ino yeZimbabwe, inyika yemhondoro. Mungofara. Marizwa shoko iri? Apa yangana zviya zvidaenda zvidaringana. Iye mwenenge chiro amfefedzera dziko rino ndisumba pomwe. Chitarirai muone takacheuka kubva kumashure sezvatoreva kuti nyika yedu ino inyika yemhondoro. Tinotarisa tinana sekuru Chaminuka dzaiva mhondoro idzi, vana mbuya Nehanda dzaiva mhondoro idzi, vana sekuru Kaguvi dzaiva mhondoro. Sekuziva kwedu kwatinoita nenhoroondo yedu yechinyakare, ndo varidzi venyika yeZimbabwe. Nazvino nanhasi uno tarirai muchiona rombo rakanaka ratingori naro. Naivo president vedu mutungamiri wenyika zvekare vaira shumba. Ndiye kusaka tiri nyika ndeyemhondoro. Aiwa.
Hapa kani yanafana kuchita rero ndipo mafara manyenje entao so ina watu wawili watatu wafuna kucheza nao aso hapa vantu wese rufunga afuna kubuda madekota. Zuva ranhasi ndina mazwi mazhinji andiripo kuda kutaura pamberi penyu vazukuru vangu, ndichibvira panhau yekudzidzisana nemi nezvechikaranga kana kuti nezvetsika dzedu dzechivanhu. Misi yawandisa kwazvo kubva kushure kuti chidzidzisana nezvetsika dzedu dzechivanhu. Misi yave mizhinji kubva kushure kuti chidzidzisana mararamiro nemagariro akanaka muno munyika yedu yeZimbabwe, kuti vadzimu vedu vararame vakatikomberedza. Ndinodavira kuti vane nzeve dzinonzwa, vanonzwa, vanodzidziswa vachidzidzisika, muripo kudzidza. Nekudaro nhasi ndiri kuda kuita chidimbu, handina nhoroondo nemashoko mazhinji echikaranga andinoda kunotaura. Ndanga ndichida kukumbira mukana iwoyo kuti ndiushandise pano. Ndine vazukuru vangu vamwe vandiine matare avo, andiri kuda kuti gaga matare avo. Ndinovimba kuti matare evazukuru ava, matare aya asiri kufanirwa kubuda pazvivhiti-vhiti. Saka tichakumbira vezvivhiti-vhiti vachambotisunungura tikwanise kumboti gaga matare evazukuru vaviri vatatu. Right. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV